Arriva veve re ma piriporyo echiriporyo chipiriporyo cheurikoryo ryoryozo dzenganonyorwa nganonyorwa chirongwa chengano matambidzanwa echinyakare chekare kare. Mbudzi dzichatunga kunge mombe, nyoka dzichafamba nemakumbo, kana naidzo imbwa dzichataura pamwe chete nevanhu. Ngano. Tsuro nagudo vachiri sekuru nomuzukuru. Idzo mhuka pachadzo dzichapfimba vana vevanhu dzichitoita mhuri navo. Ngano. Tiri kuenderera mberi. Nhasi ndipo patiri kukwengura kuita chikwengu cherungano rwedu runozonakidza runonzirwa Dziva reNjozu. Rungano rwakanyorwa naNobert Mutasa, anga ari munyori wemandiriri panyaya dzechinyakare. Asi zvinoenisa rungano wenyu Dapi Mushagadi mukuru. Ndini ndiri kurupakura rungano irworwo kuti rusvikewo muzheve dzenyu dzandinokumbira kuti muchinon'ona mafunzi, kuitira kuti mahwi angu pandinoadakanura parurimi rwangu ayerere somusi wemuto wouchi achipindawo muzheve dzenyu kunge chipembenene chapinda muzheve yomwana chigowaridza bonde mukati meurozvi hwenyu. Munakirwe zvenyu makatarira chivhitivhiti muriko kumikova yenyu makagara pazvigara vakwati. Ngano.